zvakagadzirwa kuti zvisvike pauri zvinofanira kunge zvichibatsira nyika kuti ifambe mugare rakanaka. Hazvifanirwe kusvika pauri kuti iwewe unge uchisaidhira vanhu vakaipa. Saka please usade kutomboti chisidzira Zimbabwe nyika inorema, but for iwo muliswa kuti uzoda kutotoudza kuti anzi vadzimedu vekuZimbabwe vakabva vazoona iwewe bva watogarawo pauri. Tsano dai mambomira izvozvo zvamuda kutitaurira panapa. Iwewe kutoita as a parent you are corrupt. You cannot even look after your children. You fail to pay even maintenance for some of your children. We have seen it online there. Themba Mliswa is one man who is not even upright, not in terms of politics, even his own life as a person, as a man, as a parent. He does not even have respect for his own body, for his own naked body. He doesn't even treat his body as holy, because you are supposed to treat your naked body as a temple of God. Good morning. Thank you for forwarding that. Themba Mliswa runs. Themba Mliswa is the last person who can stand in front of the world, in front of us Zimbabweans, who do not even have a criminal record, who have never benefited anything through patronage or through trying to go and sell out people and say, I need this. He is not that qualified. Themba Mliswa is one man who is not even upright, not in terms of politics, even his own life as a person, as a man, as a parent. He does not even have respect for his own body, for his own naked body. He doesn't even treat his body as holy, because you are supposed to treat your naked body as a temple of God. Because when you are naked, that's the most time you are very, very vulnerable. But for Themba Mliswa, when he's talking to us to say kuti ane zvinomutaudza, ane vadzimu vanomutaudza, hakuna mudzimu unogara patsvina yakafanana naThemba isingazive kuti inobvisira hembe ani, nekuti kurara nemunhu, kutobuditsa dikita riya panotori that is spiritual. So Themba, usade kuti chisidzira kuti hanzi ye kana wangu waidzibaba wako wangu wari n'anga, wakufunga kuti un'anga hwacho wakuda kuhuchisidzira vanhu, kuda kutaura zvinhu zviri spiritual. Aiwa, timimi ana Themba totokuzivai kubvira uri kuno kuLuton waitozikanwa kuti munhu unopa vanhu mushonga. Baba wako waipa emasodhamudzo Mnangagwa mushonga. Timi yenyu imimi mana Mliswa nana Mnangagwa ndiyo inoda zvetsotso, ndimi vakuru vetsotso, ndimi munoswera muchiita marituals. And ivo Thembewewe, you are not supposed to be talking as anything about ZANU-PF, because you declare that you don't want anything to do with ZANU-PF. Speak as an independent, because when I tell you hey party knows which party do you belong to? We all know that you call yourself an independent. So which party do you belong to? You belong to Emmerson Dambudzo Mnangagwa's faction of this Zambian mafia and whatever you do with Emmerson Dambudzo Mnangagwa. And when you are telling us, you are going to be speaking about corruption in your own personal life as a parent, you are a corrupt person. The fact that you've got no respect for women,
You've got no even respect for your own children. How many children do you have? Different women. And then you want to preach to us that zvinokutuma kutaura. Izvozvo zvinokutuma kutaura izvozvo hazvina kuchena zvakasviba. Sasa emasodambudzo munangagwa. Because mudzimu wakachena, zvinhu zvakachena, zvokuti zvakagadzirwa kuti zvisvike pauri, zvinofanira kunge zvichibatsira nyika kuti ifambe mugare rakanaka. Hazvifanirwe kusvika pauri kuti iwewe unge uchisaidhira vanhu vakaipa. Saka please usade kutomboti chisidzira Zimbabwe nyika inorema. But for iwo muliswa kuti uzoda kutotoudza kuti anzi vadzimedu vekuZimbabwe vakabva vazoona iwewe bva watogarawo pauri. Tsano dai mambomira izvozvo zvamuda kutitaurira panapa. Iwewe kutoita as a parent you are corrupt. You cannot even look after your children. You fail to pay even maintenance for some of your children. We have seen it online there. So practice what you preach. And when it comes to politics, how did you get into politics? Were you ever voted by people of Zimbabwe, or you found yourself because wakapinzwa nana Didmus Mtasa nana Emerson Ivava? Did you come from the people before washika papa? You have never ended that place by merit. Wakaita zvekupinzwa nana Didmus Mtasa ende uchivanyepera uchiti Didmus Mtasa ndisekuru wako ndochi, but you are the very sellout as well akazotengesa futi ana Didmus Mtasa. Kana iwewe uri kutaura kuti Mukanya must declare his assets, Mukanya when pavakarambana whatever, whether it's Jocelyn or kutaura Mary, vakaona kupi zvinhu zvavo. Emasodambudzo Mnangagwa, he has stolen everything about Zimbabwe, from borders, from everything. And you say that Mukanya Chiwenga must declare his assets. Yes, Emasodambudzo Mnangagwa and his harem of women and children and grandchildren declared what they've looted in Zimbabwe. How many farms have been looted by Emasodambudzo Mnangagwa? Hence, they are pushing this thing of Tagwirei being at the top and deciding with CBZ that they must give people title deeds money, which is attached to CBZ, to loot land, which people, the war veterans, they fought for, and now they are not even benefit from. If you are talking about declaring assets, everyone from whenever Emasodambudzo Mnangagwa, they must declare. And the names of those people, they have used to loot even buildings in town. We know this has been looting and he's been using different names. Usade ungotaura as if iwewe ndiwe unoziva stereki muromo stereki unogona kutaurisa. Ukunzwa usade kutora vana seZimbabwe ngezvituta. We are tired of Emasodambudzo Mnangagwa and his thuggish behavior. He has looted everything. Is Famia Idi? How did Emasodambudzo Mnangagwa acquire that farm? And you yourself, since you say you respect the rule of law, you respect everything, are you not a thief with dockets? Kubira Paul Westwood, and then connived with the same ED again, kuti mude kudipotana Paul Westwood, and you destroyed that white man because he's a white man, a person, whether white, blue, black, they must be respected. But you, Temba Mliswa, you grabbed things from white people. Did you? Our constitution, Tembe wewe kwenda kuhondo wewe. Hauna kwenda kuhondo wewe Temba Mliswa. But unefamu na sisi wako kumash west. Mumurwe kumash west wewe wakarwa hondo. Constitution yedu inotaura munhu chete akaenda kuhondo ndiye anokwanisa kutora prazi in another province. Iwewe na Mary muri one family. Why mine mafarm two mumash west? You are not from Mash West. Makadi kutora maprazi kwaunobva. Usade kuti tange wewe Temba Mliswa wewe. You talk too much. You talk too much. You think you are the very best, a fast speaking trickster. Anoda kuchisidzira vanhu. How can you be talking about Manise? Who is running Manise?
Is it not Emerson Mnangagwa and Christopher Mutsvangwa? Why can't you ask why is Christopher Mutsvangwa even okay by being referred to as Manize? Are they not the two damned looters of Manize, Christopher Mutsvangwa and Emerson Mnangagwa? Are they not the ones who had connived with the Chinese that they were going to pretend as if they were just doing steal, but at the same time, but you share a gold? Can Emerson Mnangagwa and Christopher Mutsvangwa tell us how much they've given to the country and how much are the Chinese taking out? And also, who is working at Manize? Are they not the same Chinese? You cannot say that Chiwenga is responsible for whatever is going on in China. Emerson Mnangagwa is the president. Are you not the one who just said Emerson Mnangagwa and Baba and Mkanya and Baba Mdiki? So, kana Mkanya ari Baba Mdiki, anonotongamba ma-ED. ED is the one who is supposed to stand in front of the nation and condemn the Chinese. He is the president. But none of anyone of his cabinet are condemning what is the Chinese are doing. Even the youth and yourself, Iwewe Themba Mliswa. I remember you only shared one of my tweets a long time ago saying, oh, I've been saying about this, I've been saying about this. After you had seen my tweet, which I condemned. Iwewe Themba Mliswa, baby. Who is giving out my visa by airport vanhu who has connived with our Zimbabwean immigration by airport, Harare airport? Is it not the same Kazembe mwana Emerson Mnangagwa, minister ari responsible ne customs immigration, ari kupa China mavisa nekutovapa authority letters? Muchina ari kuburuka kubva munyika kwake nevisitors visa muZimbabwe risingambvumidze kana kuita anything. Ari kuburuka atori netsamba yekuti ari kutoenda kutonotora ivhu because Chitando ndiye minister wemamines and they are getting paid hefty kickbacks dzavari kuwana. Emerson Mnangagwa, his family and everything. Don't start us, Themba Mliswa. Mnangagwa ndiye anofanira kukondema maChina. Mnangagwa ndiye akaba 15 billion. 15 billion yakashandiswa kuita coup. Yakabiwa naEmerson Mnangagwa. He is the thief who was abusing everything. But now we hear you, Themba Mliswa, saying, Obet Mpofu, Obet Mpofu. They used the Obet Mpofu to steal on behalf of Emerson Mnangagwa. They used the Obet Mpofu to do the coup on ZANU-PF, Jakadedzera Central Committee. But takazonzwa makuti, ye Chris wagona. Akagona was Obet Mpofu nekuti ndiye akati varume ngatisangane Central Committee tipinze ED. Iye Chris ari kuko kuSouth Africa na Monica Mutsvangwa, but takazenge takunzwa napo mangwana achiti Chris wagona. Akagona ichi Chris. Everything was pulled by Obet Mpofu for ZANU-PF and Mkanya Chiwenga. Makajaira kushandisa vanhu. Kana uchitaura kuti une mudzimu yako iyoyoyoka ibvunze futi, go and consult them again. Nekuti Zimbabwe ine vadzimu chaivo nevanhu chaivo vakanyarara vasina ruzha sewewewe vanotofanira kunge vachigadzirisa matare ese nyika, but all the time uda kutitaurira nonsense. Itai zvembinjiri netsotso asi nyika ine varidzi vayo. Usade kutitaura Mnangagwa anozviti munhu mutapa pai. Takada kutasa history yeZimbabwe kubvira kare anozviti munhu mutapa pai. Shumpa anozviti munhu mutapa pai. Panozvitaura kuti iwewe you are the most unethical person in the history of whatever to be where you are. You came into the politics through backdoor when you were a criminal who was deported from England. Why were you deported from England? Wangosiri kurukura bazvidhindo zvehome office uchistembera on mapassport vamwe vanhu vakatokangaswa upenyu hwako muno muUK iwewe newe Themba uchivathendera mapassport zvidhindo zvekunyepa. But all the time you want to stand there and make noise. The constitution is violated by Ziyambi, another Zambian mafia, by Emerson Mnangagwa, including yourself. You even, that's why you are defending this ED 2030, because you know that life after Emerson Mnangagwa will be unbearable for you, Themba Mliswa. Will be unbearable. Those
those generals, they end their ranks. They are trained soldiers. They end their ranks. Unlike you did not earn anything. What did you achieve even with your rugby? What did you achieve? Nada, nothing. Even your sister Mary, when she was here in UK, was she not a benefit cheat, Mary? That's why you are crying kuti murambe muri papo, because you know kuti constitution yedu inototaura kuti munofanira kuluza maprazi. Hamuna kuenda kuhondo makatora maprazi kumash west. Munobva kumash west wewe. Usabhuku hwakapiwa uko kuhameno kushurugu kwenyu kwamakapanana usabhuku. Are you supposed to be a sabhuku iwewe Temba Muliswa Mutera njanji wekumumbwa? Usade kuti tanga, usade kuchisidzira vanhu. MuZimbabwe munotori vanhu chaivo chaivo, vanhu vanotosvikirwa, vanhu vanotori nematare enyika but asati ambovanzwa vachiita noise vakanyarara. Usade kushandisa vanhu kufunga kuti munoshandisa Mukanya Chiwenga. Kana uchiita mbiri yekunzi wakauraya ana shiri wakaita sei. Chimwe nechimwe chine nguva yacho Temba. Noti munhu wese ane mudzimu wekuti unokwanisa kungodherera. Noti munofunga kuti munoshandisa vanhu vese mapedza kurai mageneral ese, mawo veterans hamusi kuada. Ndosaka muri kuita zvamuri kuita naEmerson wako. Kana iwewe warwadziwa nenyaya yemaChina, inga wakaba zvinhu zvana Paul Westwood, wakaba zvinhu zvemumwe murungu uya wekunhingirikini wekuhurungwe, wadi kungoita the same tactic again. Waenda wanovadzinga maChina acho, wadi kuenda kumaChina nditi unoziva you defend the nation. Wadi kungotaurira ambassador wekunhingirikini kunonzi kuChina kuti zvamuri kuita munyika medu hazviite. Unoda kuti Chiwenga ataura, ndiwo muti Chiwenga ndiba mudiki. Uchitaurira kamukoma wako, andinogara uchiti mukoma id. Iwe unoda kuti Chiwenga nemamwe masoja vadeclare their assets. Kuda tagwirei mari yakawana yanozviti billionaire akaiwana kupi? CBZ akaiwana kupi? Vana vaEmerson Mnangagwa, ana Collins, ana Shoni, mota dzavanhu, Shoni musoja, a soldier, anodriva motikari yemari iyoyoyo. Kana mageneral akashandira Zimbabwe kubva ari kuhondosvika navo, they can't even afford it. Shoni akaiwana kupi mari iyoyo? Usati tange iwewe, nokuti unogona kungotaura uchingorotomoka zvisina basa. You are a very dangerous person who has endangered many people's lives. Iwewe Temba Muliswa. Ana Mutsvangwa vari kuboko, they are doing money laundering. Chitando is the one who is responsible for the state of our country and our environment. He is the one and his Minister of Mines issuing those permits. Mutoko ya destroy. Kwese Midlands that destroy. Is it not Chitando? Where does Mukanya Chiwenga come in? Are you not the same person again who say Emerson Mnangagwa says he doesn't have a running mate? And where does Mukanya Chiwenga come in? Mukanya Chiwenga has got every right to do what he did in the Politburo, because Emerson Mnangagwa lacked to respect his fellow comrades. They respected him. They wanted to deal with the situation in private at the State House. And Emerson Mnangagwa was emotional all over the place. Akavasiya ipapo, akutovaita mafuza, akumhanya kuda nobika mbodza dzake dzajera, kuda nobika kuPolitburo. Vachibva vamutera vakanga asiya uko vari 4 vamutera kuPolitburo. Ndosaka nyaya yakazosvika muPolitburo. If Emerson Mnangagwa had respected that initiative yakanga yaitorwa nana Mem Chinguru, Mukanya, Muhadi, Obed Mpofu kuti vataurirane kuState House, I'm very sure things would have not escalated to where they are. Sometimes atidi kuti ungotaura ngeZimbabwe yese hatina pfungwa dzekufunga. We cannot evaluate situations. We can evaluate situations. Temba Muliswa. Emerson right now arikuisa, why don't you condemn? When Mugabe was in power, he made sure that the country had diverse in leadership, even in our institutions. But everything now is Makaranga, Minister of Education, Defense, Healthcare, everywhere. Makaranga, education, everything Makaranga. Why are you not condemning that? Makaranga ndochete vanhu vanofanira kudya muZimbabwe. Emerson Mnangagwa and his cronies varikuisa hama dzavo ana vene muma. Are you telling me that we don't have other competent people who can hold high office in education, in health, in whatever foreign office? Atina, in CIO, in military, in Air Force. We are taught inguwa yana vene. You are a joke, Temba Muliswa.
The people of Zimbabwe are going to stand up and they are going to rise. And those vanematari enyika, the time is coming. They are coming. They are waking up from that slumber. Iwo une dare renyika ripiwe urawinaro iwo dare renyika. Kana iye mwana waEmerson wacho Emerson Junior ngauya tisaura kuti dare rababa wake rainaro renyika pandiri hapasisina chaEmerson chakatopera zvauda kutoita izvi zvika hapasisina chake usada kuti nyau dzeive uda kutyisidzira vanhu zvaunosutswa zvipi kana uchizviti nemudzimu wemubereka wakasviba wemashavi ndo wawinawo muda kujerera vanhu kujera vanhu vekumasvingo kuda kujerera vanhu kuda kutimya id kuda kutyisidzira munyika yese vanhu vari kusafa. People, how can you see it possible kuti hanzi someone must send their child to school spending 12 years munhu achiendesa mwana wechikoro mwana obva wechikoro no job womuendesa kuuniversity no job spending all that money. And you, because you are benefiting, you are a beneficiary of the corrupt system, you want to come in to tell us nonsense. Panapa uchida kuzvitaura kunge munhu ari right. Yori mpavha. You know kuti munanga gwakabva unosungwa dhoketi rako richiriko, and that man has got a right to come and petition the Zimbabwean government to compensate him because it was proven that he stole from that poor Westwood. So please don't try that, Themba Muliswa. Don't try that. Whatever they've paid you to come and character assassinate Mkhanya Chiwenga, whether he's a thief or is whatever, is that the biggest thieves of the nation, the biggest thieves of Zimbabwe is Emmerson Mnangagwa, Auxilia Mnangagwa, Shone and Collins, Kuda David, Arguba Mari every day, ku Reserve Bank. Those are the thieves, including Manize, Christopher Mtangwa, and yourself, because you get crumbs. Respect the people of Zimbabwe. We are rallying behind Mkhanya Chiwenga. The people of Zimbabwe who rise against Emmerson Mnangagwa and people like you, Themba Muliswa, and those vanematare enyika vanosutswa zvakachena zvisina kutengwa nemari zvisina kuchisidzirwa. Kana nguva yakwana Mnangagwa anoenda. Kana nguva yakwana nganga dzenyu dzamuri kutemba idzodzo dzichashaya basa. Chaivo vakatumwa nematare enyika kana nguva yakwana anoenda Mnangagwa newe futi uchashaya basa. Endaka iwewe unotora ingani kwaPaul Westwood wakaenda wakanotora ndiwo singade gold endaka unotora handiti unozoti kupiwa gold wakanyarara kuda kuprotecta kunzi sabhuku Themba kuda kuprotecta zvinhu zvawakabira vanhu hausiwo veteran iwo nesister yako. Constitution yedu inoti one man one farm, one man if one family one farm, which means iwewo nesister yako munofanira kubviswa kuMarsh West noti hamufanira kuMarsh West, and uye zvokunzi anofanira kuita senator wekuMarsh West. Those are the things you are trying to protect. We are very aware of you, Themba Muliswa. We are a shameless man. Ndatokutaurira so kuti usati utaurire iwewo zvinotonyasa kuti utotaura kuti hanzi une zvinokuita kuti utaure. Kana muchiita tsotso dzenyu itai tsotso dzenyu, but muzive kuti pane vamwe vanhu vasingaitirwe tsotso futi. Ndozvaunofanira kuziva izvozvo, Themba Muliswa. Utikwanire iwewe.